Madoka chere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuva rochipiri mumwedzi uno hwakakunguruma. Ipapa nyasi Thomas tapfire nyika mapfumo atsvitsa makore masere tiri kuti makorokoto gudo guru. Rekai tiringe munhau nyasi wanhu wafara padandemutande pareketi wanhu Judicial Service Commission kuti wachaita baa zvekuendesa wana mutongi kuti vhiringidzwe nzero kuchitepo chikoro cheZANU-PF. Tiri kufara chaizvo kuti zvareketeka nokuti wanhu wangu waita kusimba kuisa puresha manduwe kuti zvireke kuitika izvozvo. Kuno tiri kufara kuti zvibe kuitika. Ipapa nyasi Faith Zaba ari kuramba arimo mujere nokuti watiwo kwayanzi nomagweta ache isu tiri kuda kuramba takamira tichirambidza tichipikisana nodare kuti riribe mvumo yekumuisa mujere kuti agare nokudidi nokuti takaona kuti zvinoita kutora nguva. Wari kufungidzira kuti wakuru iwawo ndo wachazvitetekera izvozvo kana kuti wachaita kuti zvichaita kuti waite munhwira tsitsi idihwi paribe. Wakuru wanotoramba wakatosunga manduwe kutoita kufasa chaiko. Rekai murambe makaringa kuona ipapa kuti zvinosvika kupi. Rekai tinenge tichikunyepai hedu. Magweta ochikatolike nyasi anga aburitsa tsamba manduwe watoreketa kutoti zvinoda kuitiwa zvokuendesa ana mutongi kuchikoro chochitepo cheZANU-PF zviripo baizvo kwai zvinovhiringidza kuzvimirira kwegani koyo wanotonga. Rekai tigoona kuti zvichasvika papi kuti mangwana magweta achatekaira cherekenda koita zvokuratidzira zvawaida zviya. Tinenge tichikundokunyepai. Wozeki wanga wari kuparura nyasi magwaro mairi anechekuita nokusenza kwadzimai nevarume pokare nokuita kubatsiridziwa kusenza pabasa kwewanhu vakaremara. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi, zvinosvika sei, zvinopera sei. Tinenge tichindokunyepai mhanduwe kana pano zvimwe zvareketeka ipapo. Tiri kufara chaizvo ipapa. Goridhe redu ratinotengesa paimwedzi 5 yokutanda kwegore mhanduwe rakaita kutengesiwa rikaunza mari yakawanda kusvika mamiliyoni 748 million pachirungu. Gore rapfuura kwakatengesiwa 599 million pamwedzi 5 iyoyo. Tikuramba tichitenda kundoimba kuti wanhu vari kupfumbura idi zvichida ndima. Chiremba Dr. Ignatius Tiriwangani mabasa arehwa manja novanoringa wanhu vomuAfrica vari kuita hatusvinu wakati aiwa kuita kwache kunoita kuti zvinhu zvirambe zvichireketeka pokare nokusimudzira nyaya dzechekuita nepasi chigare asi zvichipinziwa mune zvekurarama kochimanjimanji. Aiwa ndokuti zviite zvisvinu. Tikuramba tichizvitenda izvi dai zvaramba zvakatodando zvairamba zvienda mberi. Toramba tichivatenda iwawo. Ipapa pokare wanhu vamwe wagoburika mhanduwe vachitovhunduka kuti chii chiri kuitika, sei Geza kuda kumanikidza wanhu mapata akazvimira egani kuti wabatane naye asi iye asingadi kubatana nawo. Pakanyangaritsapo pokare zvaari kuhwira zvizvi ndozvo zvaoka muzano hwii kuti zvavanhu vese. Rekai tione kuti vanosvikepi wana Gezawo vachiita izvo zvavari kuitazvo. Nyasi wamunangarwa waburika pachena kutoti aiwa vari kuziva baa zviri kuitika mhanduwe munyika medu nokutoti ndipo wagotanda kutobvuma kureketa kuti aiwa zviri kuitika kuzvipatara zvakanyangaritsa ndakatozozvionawo ndaenda makuno yanhu ko pese upenyu hwese hwaiti wanhu vari kuita sei, wanhu vari kureketei, wanhu vari kudii, kana kumboitawo zuva ribodzera unozviona idi wanhu wakawa zvino ukatoona pakatodando ibva waziva kuti kuribe kana chisvinu chinoburika ikweyo.
regai tirambe zvedu takaringa kuti zvinoperera kupi. Apa mapurisa nyasi asunga wanhu wana chaiwo, wakatoti wabatiwa wanhu iwawo wainomba mhanduwe, mumwe abatiwa ari kunzvimbo yoHighlands, wamwe watatu wakabatiwa wari kunzvimbo iyo yoBeitbridge. Pakanyangariwa manje yabatiwa kwai zana nogumi remakirogiramu 110 kgs mhanduwe. Pakanyangariwa apo. Regai tione kuti zvichapera sei, zvichaitewa sei, tinenge tichindokunyepai. Kuno vanhu waburika vachifara chaizvo kuti kuno kamwe kahwarawa kana makore 70 kaimbotungamira bato ZANU-PF iko kudunhu masvingo kuku. Kakati aiwa Munangagwa ngaachisiye kupindawo chidiki. Ukaona zvakureketeka kudari novakuru, regai tione kuti zvinosvika papi mhanduwe. Tikundoshuwira kuti pareke kuzonzi mangwana kapisiwa imba nokudidi, nokuti vanozviita mapfene aya achida kupfidzisa. Regai tirambe zvedu takaringa. Apawo wiki nere chivhayo kwai ari kunzi agotenga kandege kakazvimira kega, ni kandege komari mhanduwe kana mbozha, private jet pachirungu, kwaikoma milioni 80 $79 million pachirungu. Pakanyangariwa apo. Regai tione tataziya pachokwadi nomanyepo acho kuti zvakamira sei, asi tinenge tindokunyepai mhanduwe kana pane zvaburika. Chikwata choPSL Scotland chatenga ari kunzi Terence Dzukamanja aimbotamba kuSouth Africa. Idi mari yakaita kunaka, idi wanoita kuzivawo maseenzesero. Regai tione kuti wanosvika papi wachiita kudandi. Tinenge takatoringa. Iyo PSL yabva yati nozvakaitika kuFC Platinum Sondorino regai wambomire kutamba nokutoti paribe chizvino aitungamira wakomana kaBrian Banda akabva apfa mhanduwe. Tikuti mweya wawo ungauzorore murugare watsano wawo. Regai tigomira kuona kuti zvimwe zvichaitika, tinenge tichindokunyepai. Tikaringadzirika pasi rese kupondiwa kwomunhu aisenza mumari ekuRuleningu kwavhiringa vanhu mhanduwe. Pariba ari kunyatsoziva kuti zviri kutekaira sei, pariba ari kufara, vanhu vese vakusha mhanduwe kuti kana paino zviri kuitika. Mugwarashiho wakaita vanhu ivava paribe chizvino. Regai tirambe zvedu takaringana kutoti paribe kuita zvinhu ipapa. Tinenge takaringa tichitokunyepai kana pane zvimwe zvaburika. Ipapa mhepo yochando kwai iri kuuyapo kare kudunhu roGauteng muSouth Africa. Wedo huno iri kuita kufuridza mhanduwe, iri kuita kufuridza. Unoita kuona vanhu vese vatendera kundovhunduka kutoti kundombwa nozvokuti kuno mhepo wobva watoita kuvhunduka. Pakanyangaritsa apo, asi tinotenda kuti Yahweh wanoyambutsa wana wawo. KuAustralia kwai kwakagoita kutsvakurudza nokubvunzurudza kwakanyanya, ukaburika pachena kutoti wachena wakaenda kogara kuAustralia, wakatanda kuda kukuya kuuraya vanhu wese wechitema mhanduwe, kusiya washoma shoma. Pakanyangaritsa chaiko. Asi regai tigoona kuti zvinosvika kupi. America kwai yanziyo zvairi kuti yavhura jere rakanzi Alligator Alcatraz. Mhanduwe, pakanyangariwa kwai rinomubhedha zviuru 3 zvokuti akabata chero munhu andobatiwa aribe mapepa okugara muAmerica ari kutumiwa ikweyo. Ipapo pakanyangaritsa apo. Pakanyangaritsa wazhinji vari kuombera manja vachiti ndokuti zviite zviri nani. Vari kutadza kuziva kuti ivo wacho vachamupinziwa imomo makuno yano chaiwo. Regai tirambe zvedu tichivaringa, tinenge tichindokunyepai. Apa Jimmy Swaggart kwai azozorora mhanduwe, ane makore 20. Ndiye wekuimba kambo kaye Jesus ndiye wachona iye. Aiwa ati kuti mweya wachinga uzorore murugare. Watsano wawo akambovhiringidza asi
wanenge wangu wazobenhuka pachokwadi. Hino ticharamba tichiringa hedu kuti ndizvo chere kana kuti manyepo, tinonga tichizoringa. Apa tiri kupedzisa ipapa, PDD apona manduwe, mhosva yaabatiwa nayo haiwa anogara makore 10 basi kunyanya kana atogaritsa mujeremo. Mamwe dzimwe mhosva dzadzino makore akati wande, aiwa hanzi aribe mhosva apo. Pakanyangaritsa. Regai tirambe tichiona kuti zvinosvika kupi. Tinenge tichindokunyepai kana pano zvimwe zvaburika manduwe. Tiri ipapo kwaNyasi, regai tikumire pano. Ndini wenyu manduwe onhau.